Akaita munyere bana. Mananga mate dizutera. Bana. Muripo. Ah, kaboni. Jamari. Bakashata. Iwe bakashata ndikukazi. Ndazwa. Iya, zvakanaka. Maria kafa. Maria kafe? Maria kafa. Kazi tone pakamira sei. Baba. Kwa sofa. Pete dande. Akaenda karisungizwi. Adida. Iwe. Izora kakita kwainisa kuya rudo. Ndana kazadzirera tekele. Mananga mate. Amaru wakazorwa mdara. We're eating the leaves baba. Mananga maslenda. Yeah, mananga maslenda baba. Mananga maslenda baba. Unowa kuti mananga maslenda. Iwe. Kiti. Bakashata. Tafidanda baba bizi. Ngarisungwe. Iwe. Hayi mapurisa ayazo watisoma iso. Pakamat mai. Aiwa. Ngoma idzi. Ndiani ko uri kubata zvakabata zvafana. Mdara pana pa besi. Muita sei mdara. Ya, saka uri kutoda kutoramba uchitira zvauri kuita. Misko mdara. Miso mdara. Chiparumbo. Aiwa. Aiwa. Ndikombidze Aiwa. Ipo kumana muri kuona ere percentage yamuri kumana kuti haisiyo. Ndozviri kurambwa kai. Aiwa, zvakazvidiwa nani izvo. Good old beer. Aiwa. Apana ndo makrango kwa makozo. Dala ndikuti $2. Ndikutenga sidi. Aiwa, $2 varakawanda dala. Muno mamuna kwanotengeswa. Zvino maruza manje apana wangu. Yamba nangoya 3 October ka. Pamunhu ngeyapo ka. Pane mafaro akaoma. Ende izvo hazvidi kwamunhu ngeizvi zvakadai neizvi. Kune Black Label, Castle Lager, Zambezi, Castle Light. Ese mabhiya anonaka ndo anenge achimwe kwamunhu ngei. Ndingamupera vafana vangu kuenda nemimi nezvakadai makabata mukozoni. Majisina mari unoona chimdara. Ndenenge chibatika. Bozi vaso vakatorwa nezvono mapurisa. Iye madhiro. Vakamanje titotokumatira gumbi manje kana makutara zvouko manje. Atisazvidira sei izvo. Avasiyana nazvo zvokomana zvisiyana nazvo. Saka matichipani pamunhu ngepambeu rapo. Patikabonosa kurata. Munhu ngei pambeu rapo. 3 October. Haiwa mafaresa anenge aripo akomana. Zvese zvamunoda. Good beer, nyama, ona anafadza madzimai. Saka zidora chinovatambisa chii? Fadza madzimai. Ndotora zvemanhanga vakomaraka. Manhanga odai manhanga muri kubata nditi. Saka patodima. Patodima manja. Apa vasiyana zvozokupedzisa. Umbata good beer komana bata good beer. Iri ndo nonouya doro yekomana. Ndo ziri kudiwa komana izvi. Hanzi